Right, Zimbabwe kusangana kwataita zvakare paChibanda Media. Tiri muprogramu yedu yamazuva ese inonzi yo Bish Reality Show. Sekuziva kwenyu mese kuti vana vadiki vari pasi pemakore 18 havatenderwe kuona this video. Vanyarikani, endai munoona this video muri kunzvimbo dzakasiyana. Aiwa, tadzoka zvakare kuEpworth kunonziko kudombo raMwari uko kwatiri kutaura nemasex workers tinzwe kuti zviri kufamba sei. Nhasi tiri kukurukura nenhau yekuti sei varume vakawanda vachisiya misha yavo, vachisiya dzimba dzavo vachinokecha masex workers. Muenzi wedu watinaye panapa aiwa akasike kutanga aiwa handika kuintroduce because maakumuziva. Hanzvadzi uri sei? Makadizvini? Aiwa tinofara hedu. Ameno riri sei basa? Tingodaro. Handitika ariko ere maclients mazuva? Maclients ariko asi mari ndokusina. Havasi kubhadhara kana kuti zviri kuita sei? Vari kuchema chichi kunazoita? Vari kunyanya kuchema vari kuti kunze hakuna mari. Alright, aiwa don't worry. Handiti makabuda munguva yechando uka varume vanenge vachibhadhara kaa kuita zvekutamba izvi? Ichocho kwada asi pari zvino vari kumbochema. Handitika. Right, nhau yatira kuti tive tinokurukura panapa ka inhau yekuti sei varume vari kusiya dzimba dzavo, vamwe vanotosiya vakadzi vachiuya kuzokecha kana kuti vachiuya kuzotora masex workers. Pavanouya kwamuri vanouya vachiti vatizii kana kuti vanombonatsoti tinazotsanangurirai kana kuti ndezvipi zvamuri kuvaitira zvavasiri kuitirwa kudzimba dzavo zviri kupa kuti vade imimi. Zvinoitika pavarume ava vachitoona kuti tiri kumabhawa kwanenge vachitozoti ndo basa redu, saka pane zvimwe zvinhu zvavanenge vachida vari kudzimba dzavo nevakadzi vavo. Vakadzi vavo vanobva vanyara kuti angandidai zvino isusu tei titori pabasa akatongonditi ita so ndotongoita nekuti neizoti ndiri kuwedzerwa mari yangu. Akanditi ndibate romance ndinotonyatsa kumuromenzawo zvakanaka zvinoita kuti tiyanzwe kufarira kuita zvatechida kuita, plus nekuti vakadzi vevanhu kudzimba uko vanowanza kupindura varume avo rafu. Zvino ini nakatouya kwangu kumba kwayo handimbomupindura rafu, ndotomubatawo zvakanaka. Ndikararawo naye kumba kwangu night ndotomupawo bhaketi rekugeza kuseni, ende kwete kumutitora bhaketi ayo, ndotomuendesera bhaketi rekugeza kutoilet nesipo, mafuta ageza hembe dzake. Kana ndatoona kuti masokisi ane tsvina ndotobva ndamawacha, kana ndine angu ndotomupa masokisi otoenda akapfeka angu iwayo. Alright, ndo chekutanga. Right, toda kuya panyaya dzemastyle epamubhedha apa. Mastyles amuri kuita imimi asingaitwe nevanhu vakaroorwa ndi api mangani? Toti munatsotsanangura ipapapo. Mastyle atinoita mastyle akasiyana siyana, zvinongoenderana kuti munhu ari kuda style ipi. Mumwe munhu anogona kutodawo natural style iyoyo anopiwa nemukadzi wake, but pakumupa kwacho kwatetiita kunenge kwakasiyana. Zvine zvakatosiyana nezvaanenge achiitirwa nemukadzi wake. Imi hamusi kunatsotsanangura, munoita amunowanzoita imimi, amunoziva imimi kuti kumba uko haasi kuitwa ndi api acho. Zvazvinoita kana tikange takutoita basa iri handizonyare, ndinenge ndatongotiwo ini ndira kutsvaga mari nekuti ndechida kutsvaga kuzvibatsira, kuzviraramisa. Munongozoti zvinhu zviri kurema, kutoti munhu akupe mari yake, anotokupa mari yake ndokunge afara. Tinogona kuita mastyle akaita sana ayo. Unogona kutorara 5, unogona kuita se zvakangosiyana siyana mastyle atinoita. Alright. Then for example makechwa imimi ndezvepe-night. Ndowanzoziva hangu ini kutaura chokwadika, vakadzi mudzimba umo vakawanda vanowanzoramba kakawanda, vanowanzoda kana ka1 zvavo zvakwana, wodaidza kuti aya mangwana kuenda kubasa, unozondifizura, this and that. Vakadzi vakawanda mudzimba umo, ndo chokwadi chandiri kutaura izvi. Musandipikisa imimi muchinge matorwa nevarume 1 iwavo
mune nhamba here yamunolimita kuti aiwa wari wa2 wari wa3 zvakwana? Kazhinji kana ichinge iri night zviya unogona kutongoshanda kana 3 rounds usiku umwe chete, muchangopinda nepakati peusiku unotomutsa mumwe wako kana achinge arara nekunze kweedza kusina kuda kuenda kubasa. Munotomutsa ndimi kuti dedhe mukai mudye mari yenyu? Achinge abhadhara mari iri nani inotenga ndotokumutsa, asi kana uchinge usina kundibhadhara mari inotenga ndototi covered, handikumutsi, ndotozongokumutsa kuti kunze kwaedza chibuda uende kumba kwako. Alright, mataura yenhau ye3 imimi. Kuna umwe wakasimba ka umwe wanorova madamba refu ameno, wanenge wakarova ameno mapiritsi anenge ariko mazuva ano, kana ameno makongo dust chichi. Munhu ari kurova akadarika 3 munobvumidza here uye abhadhira mari yake yakanaka? Uye ndinotobvumidza kana kusvikawo pa5 rounds ndogumira ipapo, kana 4 rounds ndogumira ipapo. Alright, saka maximum yenyu i4. Alright, muri kuzvinzwa ka muri yeZimbabwe kuti zviri kuita kuti varume venyu imimi ana mama kumba uko vaende kuma-sex workers inhau yekuti dzimweni dzenguva muri kuvapa ka1 chimwe but kana chinge vaenda kuna nasisi wedu uku vanopiwa kusvika vaneta, handizvo? Ichocho ichokwadi. Alright, touya pane imwe nhau. Pane imwe nhau yekuti vanhurume vazhinji vanofarira kuti vanhukadzi vadye nhengo dzavo. Imimi munodya here nhengo dzevarume? Nangu kubva ndichitanga basa iri kudya kunotondinetsa, nditombofariri kudya. So kana munhu achinge aofa mari yakanaka hazvitombogona. Alright, ndinosarudza hangu kuti enda hako nemari yako, nekuti zvimwe zvirwere zvatinozobata zvinobatika nekuda kusangana nekudya vanhu kwakaita seikoko. Alright, aiwa ipapo panzwika. Imwe nhau zvakare ameno, zvamuri kuitira vanhu, zvamuri kuitira varume vevanhu ndezvipi zvakare? Natsotsanangura iso. Inini murume womunhu akauya mumba mangu ndichinyatsokuzwa kuti murume uyu anondibhadhara mari iri nani, ndinomubata zvakanaka, akasvika ndomubikirawo chikafu. Ndapedza kumubikirawo chikafu ndomupawo mvura yekugeza, ini ndoendawo kunogeza, hazvina mhosva ndandageza kudhara, kuitira kuti kana tichinge taakurara pakurara tinorara mune zvakanaka. Hapana anenge achiti uri kunhuhwa dikita kana kuti uri kunhuhwa, nekuti kazhinji vamwe varume vakaenda kutoileti kashoma kushandisa matishu, vanongosiya zvakadaro. Saka ukanga warara naye pamubhedha pamashitsi manje anogona kusiya kukanganisira magumbeza, saka tichanga tavapa mvura dzekugeza. Alright, saka masevhisi enyu anenge akarongeka, munotanga matoti pinda tanga kupinda mvura. Kana usina kupinda mvura hapana. Ungatorare pasi pane kuti urare pamubhedha wangu ndisvibisire mubhedha. Unorara pasi wadya bota yakati usina kudya bota. Unotodyira bota pasi ipapo because pamubhedha unenge usingakodzeri because unenge usina kugeza. Alright, ndofunga mhuri yeZimbabwe muri kungozvinzwira. Zviri kunzi izvo mana tangai manogeza musati mapinda mubedroom, handitika. Imwe nhau zvakare ameno yatingadai tasirira inhau ipi zvakare ameno? Chimwe chinodiwa kana tichinge tichigara mudzimba umu tine varume vedu, zvikuru sei kune madzimai munenge muchizviti makaroorwa, ndapota ikonai kuti mukaona phone number dzemusikana mufoni mofonera hure riya kana kuti muchirituka, imhosva yamunenge muchipara, because uyu anenge akangori mhoreswa akanzi ndokudawo wakadi yako, munofanira kupedzerana nemurume wenyu, kwete kufesana nini nekuti nini handina chandei ndichiziva, inde ndiri pakutsvaga, ini nditori pabasa rangu, nekuti rimwe remazuva uchati wanditsvaga uchandivinga pamba pangu ndikakutema nepoto, ini haisi mhosva. Kupolisi ndonopindura kuti yange iri self defense yangu, ende unosara ndiwoine chironda. Inogona kunditonga hayo kuti bhadhara fine, but inenge itori self defense yanguwo inini, kuti wandivinga pamba pangu, ina ndakuya kumba kwako ndichiti ndiri kukumbirawo murume wako kuti ndidanane naye, murume wako andoona ndiri kubasa kwangu
kwandinoshandira akanditi yes ini ndikamuti yes boy nekuti ndanga ndichidawo ndikutotsvagawo nekuti nyange izvozvi ndikatoona murume munhu anenge achitonditi inini nditori serious izvozvi kutoti ndoda kuroorana newe nende ndinotosiya mujolo weso nekuti isusu mujolo takatamba kudhara imimi wakadzove vanhu mudzimba umu imbomirewo mujoro ndo imwe iri kukutizisai nevarume uyu saka hanzvadzi murume wemunhu amunotozoziva kuti uyu ane mukadzi wake uyu akati achida kutora kuti ndoda kuroora hapana munototambira handitambire murume wemunhu wokuziva nekuti kana ari murume wemunhu wokuziva zvakangofanana nekuti iye hanzvadzi yangu asi anenge abvawo kure kumaraini kwandee ndichigara ndisingazive upenyu hwake hwaanorarama aiwa I can sacrifice kugara kutoroorwa nemurume iyi nekuti ndikadana nemurume hanzi zvinonzi muroiroera kure kuti wepadhuze vakunzi vakureverere zvakafanana neni pachibasa changu chandinoita ichi ndaane nguva ndaane makore asi handisati ndambobatwa kana nemurume wemunhu tingatongorwirana zvikomba zvemubhawa kwete kuti zvekuti murume wemunhu kana ani zvakangatondirevereri nekuti ndinotorespekta kuti ava vanhu vemumaraini idzi hanzvadzi ava ndibaba mukuru ndotogona kutokuti ndikaona kuti uda kutambira padhuze neni sereki ndogona kutokuti bamukuru kana kuti mukoma kutoti usawane nzira yekuti undipinde nayo nekuti vamwe vakomana vanenge varipo machildren vana vadiki vari kutodawo mujuru saka hatingambozosiya vanhu vechidiki vanenge vachitida chimhanyira kunoparadza dzimba dzevanhu vatinge tichiziva imba yandingatonzi ndaparadza ndeye munhu anenge abva kana kubulawayo kana kuti kuchimanimani kuchiredzi kuchipinge kwamutare kwete mudunhu mengu mandinogara muno meepweti kunzwa kuti ndadana nemurume wemunhu tingatokechana ndigoita secret endokotadza kutozviziva ende ndichigozvichengetedza kuti handitombodi kana kuti zvizivikanwe kwete kuti ndizonzi ndizivikanwe kunzi amusikana uyo aparadza imba yemunhu ndakaona hangu handizvifariri handizvikwanisi zvinourayisa Alright, kukechwa mungakechwa ine murume wemunhu but kudanana naye ndokausingaita handizodanane naye asi kuti vekwete vemuraini vandotoziva kuti ava vemuraini vemuraini handibvumi handibvume nyange zvikatoita sei angatondivenge zvake kuti uyo hadi nemakumbo ake asi ndichitoziva zvandizvichengetedzera muri kumbosangana here nemaproblem ekuti varume vanenge vachikukecha imimi varume vanenge vasinganatso geza zvimwe kana kuti vasingashevhi vasingaite sei aiwa iroro dambudziko rinotori hombe izvozvini ndinotori ne3 svondo rakapera vandakashevha kumba kwangu varume ngavagezewo please ndapota varume vezimbabwe gezaiwo ende shevhaiwo hapwa idzi moshevhawo kunogarawo chikafu chatinofarira isu semadzimai enyu kwete kuti uite kunge wire brush kuita kunge chidembo chekuti ndikada kuti ndikubate kudai so haikona mamariro auri kuita haikona iwo mabhola aya ainenge achiita kunama nekusada kugeza varume ngavagezi ukaona murume wako kuti haasi kuda kugeza iwo mukadzi wacho mupe mvura yekuti ageze pane imwe nhau inge ndasirira vanhu vakawanda vanovanzoita bonde usiku especially vakaroorwa vanowanzoita bonde usiku chete imimi masikati munoitawo here bonde ini panenge patongoira mari ipapo anytime is tea time ndakutoita bonde wedha makuseni masikati manheru then nditoriwo pabhizi rangu nekuti ndenichida toisawo mari muhomwe kutoisa pakanaka ukaona vanhu vachinyanya kuda zvekubonde usiku pane something wrong imboitawo nguva yekuti unodana nemurume wako masikati muchionana pane kavanga nepasina kwete kungoti everyday munoda usiku waakurara futi nemurume haubvise hembe idzi kungorara chete nehembe idzodzo saka murume wako anozokuziva sei mwiri wako kuti wakaita sei waakurara unobvisawo hembe murume wako ubvisawo hembe dzake morara kwete kuti mumese munobva mati murume akapfeka iwo akapfeka zvibuda ini anytime is tea time ndotoita nguva yega yega yangouya munhu ende nyangwe masikati ndobvisa hembe senguva yekupisa ino unosiyamba muchinhuhwa dikita nekusabvisa hembe apa unenge vamwe vacho ndo vasingade kugeza vatange tichimbotaura vaivai imba inosara ichinhuhwa inonzi gas bomb chikuita kunge chidembo mumba imomo hamugariki
hoyo uri yeZimbabwe aiwa nguva dzedu ndo dzajana handitika kwanhasi regai timbogumire pano varikuda kubuda muchirongwa chinechi aiwa sunungukai kuti bata panhamba dzedu dziri kubuda pascreen handitika chirongwa chinechi hachimanikidzwe munhu kubuda uye zvakare vanhu vanobuda pachirongwa chinechi vanhu vatinge tatotenderana navo vanenge vachitoziva kuti nyika yese iri kuvaona. Anokoneka nemufaro ndiManasi Manoka Chibanda. Pari zvino ndoti chisarai.